Muda kuti zvimare one. Zvanzi muda kuti zvipere here kana kuti? Ndikuda kuti zvipere. Uri fit wewe? Muri muroyi? Eh. Uda bayangasi? Wakauya yangai? Vinosi. Aha. Chipo. Aha. Rekeni. Aha. Mankwala wakauya nawo? Mushonga wakauya nawo here? Zvinhu zvako zvamui? Zvinhu zvako zviri pamba? Tano ndapisa mwana wako kuti Sei makaipa mwana uroyi kuti aite uroyi? Iwe. Tano ndapasa mwana. Sei makapa mwana kuti aite uroyi? Waipano. Aneta manje. Wakani? Ndivinzi iwe. Asi tumutaureni. Iwe. Uri fit one. Muri muroyi here kana kuti? Eh, ndiri muroyi. Udadya ngasi iwe. Makadya ngani? Leo udadya. Taurai mazita awo. Vinosi kuradzisika murekeni. Chipo. Imwe. Nyamana. Muchita bado cha chano. Babwere da kutandidza musikana. Imwe. Imimi. Uyu musikana. Uyu musikana. Ndofuna ndofuna arakwasha awiri basi. Ta Arakwasha. ndoda vakomana vaviri chete. Vaya vakuramba takutsvaga kaza kuroora. Wakutsvaga vasikana vakuroora. Uyu akanaka. Mugadzire mushonga. Hausati waroora? Kufuna muti ati pandibe nkasi. Ari kuda hana mukadzi ndeuka. Uya to. Imapa. Kana achipinda pachipirindo. Bwera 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 bwera. Asi achuza mfuna. Anapinda Anchu bwera kufuna. Ari kuda. Pata pata ndodo. pachipirindo. Imwe. Imimi vazukuru vangu. Iwe wazvipira. Vazvipira Akutani mwe. Andi kana mandirapa sekuru. Funa tiuze kuti imwe siyani ku mpepo bwera. Udza awo kuti mhepo musaise mhepo apa nda kutora mukadzi. Auze Musaise mhepo apa ndotora mukadzi. Chadidi. Sure. Wangu msikana. Wazvinhu here musikana? Chiyo kutana na kuchambo kutana. Mudaira nokutya here kana daiyo? Mbuya, vano mudaira nokutya here kana daiyo? Ndimi kubvunza nasekuru. Wanda ndisida. Muda kuti zvipere? Iwe. Iwo. Sure. Ha? Iyo nkwasha. Ndakutsudzura ba. Ande ndakusunungura nhasa. Atezvara waona. Tezvara wapa. Bwino. Washira bwino, washora dare. Waita zvakanaka washora dare. Mpase 20 doro. Hanzi mupe 20 tono. Wabuda pachena. Ndipase 20. Ndipe 20 yacho. Ndeyawanambo. Ndeyawana. Yakupusa. Yapusa mukwasha. Abwera padesha zvaripo manje. Wakumfuna? Wewe unana ngazi unkulu kai unana ngazi. Eh? Ufuna kana naye zvinodaro basi. Unogara naye zvakadaro. Uyana naye. Uyana naye. Wachipira wewe? Wachipira here muzukuru? Ah, andazvipira. Bwino. Hanzi zvakanaka. Uyana basa ndipandi kufuna ngazi basi. Hanzi ndichakuita ndongoda ndoda mukadzi chete. Zvino basa Hazvina basa kuti ana ana vachi kuti ane vana vake. akufuna kutenga zvinodaro basi. Ada kungotora zvakadaro. Iwe Iwewe amai. uyati ngana wemare. Muda kuti nhau ipere here? Zvinhu zvako kana nacho. Zvinhu zvako wakauya nazvo here? Mudzambo limbano. Munoziva inini panapa. Inyewe kubisa pachona pano. Imimi hamupabvi pano. Nyarai mumve. Nyarai munzwe. Iwewe Iwewe uchapachona pano. muchachona panapa. Nyamara umve. Nyararai munzwe, nyararai munzwe. Pana utave. Pana utize. Mukalaso. Munogara chete. Imbali funa kuthandiza munthu kuita ndikumanikiza. Handidi kubatsira munhu chitanga ndikumanikidza. Munthu ngathawire nkhani yacho. Munhu ngaadaire nhau yake kana ndambata. Imbali mpenganeni kaupano. Ini handitenga. Iwe iwe tsutsuka. Iwe. Iwewe. Iwe mzukuru. Kubwera kwachita pana Kuita pana kubata nhau yako. Ana akachita kani? Ana yako aita sei? Ndatobva kukoko ndichizviziva kuti zvandakaitiswa handizvifariri. Ndakatomufonera munhu wacho kuti shamwari Udamuudza kuti udampasa zvaipa. Oh, mudza kuti wandipa zvichi. Kotani. Iwe. Iwe manje ndikuda kuthandiza kuenda kumuyi. Iwe ndoda kubatsira kubva enda kumba. Ava kunitendereza. Ava kunditenderedza panapa. Ive kufuna kumwaya mankwara apa. Izvozvi da kumwaya mishonga apa. Pane munhu amuchoka apa. Hapana munhu anobuda pagedha. Imipo basi. Imimi chete. Fiti muri wawiri basi. Vamwe muri wawiri. Vamwe vese family dzobuda. Vamwe vacho family iri kutobuda. Zvini izvozvo zvekusokonesa manje. Handidi zvinhu zvinondinetsa. Kutambisa tembo wandinoda kutandiswa meshi meshi. Kundipedzera nguva vanhu vachida kubatsirwa panapa. Iwe chidzatu mude chita ichi. Iwe chiziva kuti ndini ndakaita zvinhu izvi. Uri fit. Uri muroyi. Kutambisa tembo. Kutambisira nguva. Zvinoita here? Iwe usatandisiwa. Iwe usada kubatsirwa. Uye tipedzere tembo. Iwe wandipedzere nguva. Aiwa uri uri kubwera. Hazvina kuuya. Auri auri kubweresa. Aiwa hauna kuuya nazvo. Ukunyarani wewe. Ukunyara yani. Iwe wakunyara mbani wopa. Yani wamukunyara. Zvavani zvinhu zvakabwera nazvo. Ndezvaani zvinhu. Uyachitenga upona. Makazvitora kupi? Kona zvitenga. Zviri kubona zvinhu. Ngazvigare ikoko. Ngazvigare ikoko. Aiwa sekuru, pamusoro sekuru. Gogo vakura vanga vasava kunyatsonzwa. Mata. Vanga vasava kunyatsonzwa sekuru. Vabatsire. Vabatsire sekuru. Makore afamba. Ndezvaani? Ndozvani? Bwino makore afamba bwino. Makore afamba zveshuwa. Amwe ana usinge manje. Iwo ane utsinye iwawo. Akafunga kuuraya munhu akamzalini. Akafunga kuuraya munhu awanzotsitsi. Imi munohambira tsitsi panyama Imi munohambira tsitsi panyama manje. Asi paufiti manje. Asi pauroyi manje musikana. Achenama achenama. Achenama. Kambwambwa. Ukaenda warunga iwewe. Usada kukwana iwewe. Ngatiuidze. Ngatiuidze. Wafunga kutawa tawa. Kana ndingatiza tizai. Wadani? Zviri kupi? Ndidabana nazvo. Ndiyani akauya nazvo? Ndodabana wega. Ndowakauya nazvo. Kota ndanitambisa tembo. Saka ndipedzera nguva muzukuru. Anzaka kurima ifefi. Vamwe vari kurima izvozvi. Ulitsana nakumisa muna pasha wacheka. Kuda kuti aroorwe kana aende kumukomana wacho. Iwe kumfuna? Ukumuda? Kana mandirapa sekuru. Ukamfuna fefi? Ukumuda here? Ulitsana kumfuna? Abwina anza anza wafuniwa. Sensa, terai munzwe. Sensa, terai. Ndakusudzuka manje. Ndakusununguka manje. Reva. Taura titi. Mbachona kupanga. Inini ndiri kukumbirawo kuti nditaure panhau yemhuri dzangu dziri apa idzi. Gogo vanga ava vari kubvuma nyaya dzavo. Zvinhu zvavo takanozvitora kumusha takazviisa mumota mangu. Ini ndakudawo sekuru mundisunungure zvinhu izvo zvibva mumota. Kana vachiramba nyaya dzavo, mumwe nemumwe ngaachengete saga rake. Ndibatsirewo iyi pana tete wanga ava vari kuramba ava. Itai zvamunoita kuti vanhu havabvume nyaya dzavo. Mumwe nemumwe ngaachibate saga rake. Tsapo yake yatakabva nayo kumusha. Mundisunungure sekuru. Ndiri kukumbirawo mundisunungure sekuru. Zvinhu zvavo zvibve mumota mangu. Ndiwape zvinhu izvozvozvo. Ndinokumbira mundibatsire sekuru ndauya. Uri kuona zvinhu zvako mbo? Unakuona zvinhu zvako. Asunzeni masi. Mukuzamba vipo. Mukuziva vipo. Kuna vanhu vari kurwara flesh. Kuna vanhu vari kurwara. Ndasana. Ndabo masi.